nyaya iri pakati pedunzi ramambo tichizoda umbo kuna sabhuku nevamwe vose veukama kubva ikoko kunogara vanhu nacosta jaji uya paunotora mhiko aikunzi uya costa uya ujekese pamberi pamambo ukama huri pakati pako namandireva karidza anova mudzimai wako waurigara naye wakaroora hama uya ujekese ndonya iripo ana auya here mandireva auya mandireva ndiye mdzimai wenyandiri aiwa handina mudzimai. una mdzimai hauna mudzimai? Handina mudzimai. sabhuku nyaya yemunoiziva ndii Hanya bana nokuda era kundisira kuti muno mutsara iripo bana kundisira kuti to vantu to bana ndira bana kundisira kadzukunyari padhuze munogara kupisa kuti nokona kuzidza kadzukunyaro kana kuti kanyera titsvagirewo kanyera kana kuti kadzukunya kanyera ari muno kanyera achiuya togona kubvisa siku nasabhuku kuti asabhuku mandireva munoziva notidare rino natinoma avagari kuenya ndiri hapana anoziva mandireva saka takuda kuchibvunzai nini kuti mandireva munoziva uyu mukomana munoziva ane mudzimai andika saka ndo pachauya nyaya yekuti pachinzwiwa kuti ukama uritaura namandireva nevava kwabira papo nekuti kuno kune nyaya iripo yekuti mandireva nevava zvakamira sei saka vanga vati asabhumo kubatsira tichimirira vari kuuya iwe wanonzi mandireva ndiano Ndambuya. ndambuya vako akudi Mukoma wangu, mudzimai wake. Mudzimai womukoma wangu. Baba womudzimai womukoma wangu, munin'ina wawo. Ndiye akaroora ambuya. tokorora Mudzimai womukoma wangu inini. Baba wawo, munin'ina wawo, ndiye akanga akaroora ambuya. ndambuya saka mavatsvagere achipinda ondimi aiwa kamauya kutora imimi mamusingafanira kutopinda mamune yenyu yataida kuti mudai ungadzokera imimi mambiri makamu wachingodaira right imbotipaiwo munovaziva here Right. Uyu anonzi Costa Jaji. Uyu anonzi Costa Jaji uyu. Right. Mandireva uyu. Sure, ndambuya vake. Zvichireva kuti munin'ina watezvara wake ndanga nemudzimai uyu. Saka mukugara kwavo vanga vachishandidzana nambuya ivava. Vachishanda vari pamwe chete saizvozvo. Sakawo mukugara kwavo ndinoziva kuti kushanda kwavo vanga vachida mutofiwo zvavo sekugara kwavo vachiita. Zvinova zvazvisita kuti vazoziva tachimira nambuya. Papo ndo angagondokwanisa zvakati kuti zvakamira sei. apa vachiri kugara vese vachiri kushandidzana vese Vari kushandidzana. muri kugara mese nambuya Aiwa, ndogara ndega. pakushandidzana kwemurume uyu nambuya vake vaishandidzana sei ngona mandira ngakatira ngokao right tiudzeiwo kuti imimi nambuya venyu maishandidzana sei vaigara kumba here kapi vaibva kumba kwavo vachiuya kumunda muchisangana kumba Ambuya vanobva kumba kwavo, vanorima fodya. Saka kana vachirima fodya, pavanenge vachityora fodya, vanouya kwandinovabatsirawo nengoro nemombe vachitakura fodya vachiunza kubhaundi. Ininiwo kana ndiri kutyoro kwangu, sezvo ndinombovabatsira kurima, havana chokurimiso gejo nemombe. Vanouyawo ndibatsirawo reba, vachiwedzerawo reba kwangu uya ndinge ndinayo. Ndo mashandidziro atiri tichiita.
inini ndaifunga kuti tingarambe tichitopedza nguva. Inini ndaifunga kuti nyaya yaida kunyatsotsvagwa zvakanaka. Timbo yaifanirwa kuti inyatsoitwa tsvagudzo dzakanaka. Nokuti apa tingaende kusiko. Tingarasika. Nokuti semutsananguro vari kuita zviriko. Mamisha matakagarawo muzvirimo kuti munhu ane mombe ngoro ane zvibatiso anobatana nemumwe munhu asina. Chero akatova munyarikani munobatana nokuti mune pamuri kubatana nadzo. Saka ipapo ndaikumbira kuti nyaya yaida kunyatsozoitsvaga zvakanaka. Uzi pari zvino handionese kuti nokuti sabhuku vari kutotiwo chero kushandidzana kwacho handitokuzive futi. Regai tibatangopinda zvakare. Asi inini sekuona kwangu ambuya ndaambuya hatigoni kushandidzana mashandidziro iwayo kuti ndangotora ikandikudzisemenza zvakatomboitika pamanjura mwedzi wapera. Mimwe murume akatorambana nemukadzi wake, varambana nemukadzi wake, ambuya akati amai vemukadzi uyo waramba ndobva vakumbira nzi achidawo kudyara gadheni muriwo mugadheni memukuwasha. Zvinoita mwana wacho asisipo ndobva vatendera kuti vadyare. Vazodyara vakazotukanidzana futi. Nyaya yakasvika kumapurisa. Iwo mukuwasha une muriwo yako nezvako mugadheni imomo wotendera ambuya kuti uyai mudyare zvenyu muriwo imomo. Zvinoita hazviite zvinhu zvakaita saizvozvo. Yakazosvika kuno takazvigadzirisana uye kuti iwo waizotendera sei kuti unazoziva kuti wewe nemwana waambuya makasiyana. Nhasi ambuya vai vakumbira gadheni wakuti dyarai muriwo. Vazodara ambuya vai ane zvavakazonetsana. Mukuwasha ndobva azobhemba muri wacho wese newaambuya wacho wese ndobva abhemba. Ambuya nechigumbu ndobva enda kumapurisa nomanganda bhemberwa muriwo wangu. Zvatenge vabhemberwa mugadheni mavo asi mamuri gadheni maini mukuwasha. Saka pane nyaya pananototsvaga asi nyaya iripo. Nyaya iripo. Saka regai ndichitsvagawo ndofunga ndirika tindakaya ndakasvika kuno mukoma wavo ane shopu ndikati kutsvaga munhu ndobva anzi munina wangu ndobva ndati sezvino handikuzive sezvokwadoka munogona here kusaina samonera wenyu ndobva anzi ina handigonei. Saka manga muno vamarume vangu varipo momo ndobva anzi nyaya ipi ndobva ndakufurezita varume vayo ndobva anzi ko kana vachingodanana chete vasina kuroorana. Imi ndimunonzi murima mapotatos muri machi zvegadheni gadheni ngorima chibage but hachisi kuti ndorima ndakatongorima chirimo chete ichi. Ndasvika pamashopu pakarekwapo ndobva saka kana vanhu vachidanana vasina kuroorana zvinobhadhariswa here. Ndikati kana varambuya nobhadhara ndobva ndazodhairektonga kwavavo ndobva ndazosvika ndikavaona ndikazokuvasamuna ndikadzoka. Saka regaiti zvanhasi regaiti kutsvage tsvagurudzo zvedu. Asi ndaifungiza zvazviri nani kukumudza kupeta maramba kuti munhu kuti hazvechionda achidana tisingazivi kuti zvinogona kuzosvika pakudaro. Tobva takugadzirisai kuti zvifambe zvakanaka. Nekuti yakazodzoka ndokunga shamu yacho inenge yakura nekuti mune matorera dare nguva. Zvinozwika. Saka ijambisei unozodzoka muno mudare ramambo ndoti musi wa1 tinenge taita tsvagudzo dzedu kuti hauna mhosva kwato nemhosva. Zvinozwika unozodzoka musi wa1 yaukaine kosta sabhuku tozokudai zvakare musi wa1 asina mune umombo wamaliga sabhuku. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kechi an expert wekulogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvimwe zvese zveIntertainment
kuchajisa mafoni, malaptops, wifi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvobva zvapera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5k VA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or zve-credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasiko ataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador we Logos Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.